imi muchiva protector, muchitadza kuprotecta isu. Kana nemi ami makagara ipapapo makagara muchiti muri veintelligence, fuck off, musatsamwa. Asi kuti tarisai kuti nyaya yandiri kutaura ndeye inotsamwisa nyaya iyi, musingationi sembwa. Why do you always saying tichatonga kusvika madhonga amere nyanga, imi muchingohukura? Meaning to say chinohukura imbwa. Meaning to say kana makatitarisa muri kuona imbwa dzega dzega, hamusi kuona vanhu. What kind of leaders are you? Makambomuona kupi president kunangwe pasi rino rese une vanhu vake vanongourawa iye akanyarara, akaiswa matishu mumuromo, akaiswa mapamba mumuromo kuti haakwanisi kutaura, vana vachingourawa. Wotonzwa minister of home affairs achitaura kuti it's on your own lookout, makaenda ikokono kuzvidira. Ndanzwa kubhoikana Kuliend nestatement rawanga uchibudisa kana riri rechokwadi kuti vanhu vakatora mari yerevolution vakashandisa zviri kunze kwerevolution. Hazvina mhosva. Ndogara ndichitaura kuti kana muhondo taiva navo vanhu vakaita saivavo. Muhondo maiva nemhandu, dzimwe dzacho dzichiri kurarama nanhasi. Dziri mhandu dzakadaro dzichiri kurarama ende dziri kutotonga vanhu. Vanhu havaiti mwoyo wakafanana vese nomuono wakafanana vese, ende zvinonetsa nguva zhinji kupandusa vanhu kubva kubhawa uchivaendesa kuchechi than kupandusa vanhu kubva kuchechi vachienda kubhawa. Zvinokurumidza chose, because chakashata chinokurumidza kumhanya neropa revanhu. Zvinotinetsei kuti hatisi kunzwisisa nokuandastendana. Otherwise vanhu vanozotanga kuti kweye anombozviti mujibha chaiye chaiye ndiani, uye anotaura sei achitukirira vachamisa. Handisi kutukirira, ndino urombo kuti kana ndakatukirira ndakazviitawo nokutsamwa veduwe, nokuti tinoda kuti tionesane chinhu chiri pachena kuti zvatiri kuita zvine pundutso here, pane ramangwana here riripo, pane chatinowana here, pane chinobuda here ipapapo. Saka unozosvika pakutsamwa kana takatarisira tese kuti paiko zvinezvi, ndofunga tikadai tsoro yedu inobuda bhobho. Wobva waona munhu waunofungidzira kuti ndiye angazobudisa, angazoita zvinoita kuti bhobho ribude, makamutarisa kubva kwese uku, iye wobva atongotanga kukavira bhora musango. Zvinobhowa, topedzisira topopota, ende kupopota kwedu ndokokuti utsamwe hako, ubude, zvipere, ubve, utongobva urege, usiyane hako nazvo, zvinenge zviri nani. Hakuna nyika ine vanhu vakadai yokuti varume nemamirire akaita hurumende yedu ine vanhu vane mwoyo yakashata. Uri kunzwa? Mwoyo yakakwasharara, mwoyo yokuti vane mwoyo isina kana kumbofa yakanaka. I don't think kuti vanhu ava kana vakatitarisa vanotiona sevanhu, because wese angopinda muZANU-PF akaona chigaro chepamusoro-soro, kana akatarisa pasi apa pane vanhu vari pasi apa, unenge achiona nhunzi dziri kunyin'inyira nyama. Kana dema musingaoni nhunzi dziri kunyin'inyira nyama, hamaigona kutitirita sematiritiro amuri kutiita. Just imagine kuti polisi inosumuka nezhara iyoyi, vanosumuka kuenda kunogarira vanhu kuti musataura zvichemo zvenyu. Hamutenderwi kutaura zvichemo zvenyu, hamutenderwi kutaura kuti ichi hatichidi. Mutamba une shuwa iwe mutamba kuti unosumuka muofisi mako
woenda kunogarira vanhu uripo iwe, kundomira iwe uripo uchimirira kuti unoda kuzopa komandi kuti vakomana unoda kunyatsomeka shuwa kuti vanhu vari kupfirwa nemvura inovava, vanhu vari kutsikwa-tsikwa nemabhiza, vanhu vari kurumwa nembwa. Iwe kusumuka pachako, hakuna madhende efungu akadaro baba, makakonewa zvachose. Pataifanira kukunzwai vamutamba kuti maenda apa tiri kuda kutarirana chokwadi, musada kutanga zvokuda kubvunza kuti uri chii. Pamaitirega tichibaya neminzwa tichienda kuhondo, kuti tichibaya neminzwa tatisina maproper shoes, makomrades aingoya achititora votoenda nesu kusango wakapfeka otherwise taitora matomi ana mai kuti ungodzirirawo zvishoma izvozvo. Taigumburwa tichibayiwa tichirumwa nenyoka tichiitira kuti takanga tisingadiridziri imi kuti mugorya nemhuri dzenyu. Fuck off man, takanga tisingaitiri izvozvo kuti imi mugorya nemhuri dzenyu, muchirya muchirega vanhu vachifa muzvipatara. Mungasumuka imi vamutamba, kusumuka kuinda kunogarira vanhu memene. Patakatarisira kuti muende, patinotarisira kuti muende, 1 pane machina akauraya munhu kuHwange uko, ndogara ndiri kuHwange ndichisenga marasha nichienda nawo kuSouth Africa uko. Pane muchina akauraya munhu, vakamutora vakandomukanda parodhi vachiti munhu iyeye atsikwa nemota, vamurova akafa avhunza pei yake. Uko tiri kunzwa futi kuti hameno muchina mai manje akauraya futi munhu. Ndo pamunofanira kusimuka paurawa mwana wenyu neforena. Maforeigners acho ndi munomapa documents okugara muno. Imi munoda maforeigners kudarika isisu kuchengetedza, nemi polisi munochengetedza maforeigners kudarika isisu. Uzotaura Satan wakaita sei, unotaura Satan wakaita sei? Ndi Satan rudziye wakadai? Ndi Satan womwoyo upi? We are not allowed to fight for our freedom. We are not allowed to fight for our lives. Izvezvi vanhu musafungidza kuti havagoni kurwa nemachina. But kana vanhu vakatanga kurwisa machina, you go there police, mondorwisa vanhu vari kurwira upenyu hwavo kuti vasaurawa. Muri chimi, muri chimi, muri chimi, muri chii, muri chii manje patiri kuti chii? Nemhandu muchiti pasi nemhandu, imi muchirega vana venyu vachiurawa nemaforeigners. Mhandu ndiani manje apa? Mhandu ndiani? Mhandu varume, tiri kutaura kuvunza ndiani mhandu? Pamune muchiti pasi nemhandu makaungana paya muri kubvirani? You are meaning yourself, muri kuzvibvira imi mhandu. Vanhu vari so selfish. Munongofunga imimi chete munorega vana vachishandiswa zvakaipa. Ndo zvinhu zvatakaendera kuhondo. Imi vamunangarwa, you know it. Kana makanga muriko zvemwoyo wese, makanga musingadi kuprotecta mainterest enyu sezvamakuita iko zvinezvi, you know it. Nemi vana mutsvangwa makanga muri kuhondo, vana opa muchinguri, you were there kuhondo muchirwira. Nyaya yahombe yatakanga tichirwira ndeyokudzvanyirirwa nemaforeigners. But you went there kuFar East yamakataura yoku, makaenda kuLook East yenyu yamakabudisa, mukatanga kudzosa vanhu macolonies muno, vari kutiuraya, vari kutirova, vachirova vana mumamines, mumacompanies, muchivarambidza kurwira life yavo. Moenda motuma mapurisa pane pauraya muchina, mapurisa vazopiwa kamutemo wokunzi vanofanira kukombola izvi else vanotuta muno. Inoichikira vambogarirei muno ivo vatouraya vanhu. How many now Chinese have killed people? Zimbabweans vachivauraya, imi muchivaprotecta, muchitadza kuprotecta isu. Kana nemi ami makagara ipapapo, makagara muchiti muri veintelligence. Fuck off, musatsamwa. Asi kuti tarisai kuti nyaya yandiri kutaura ndeye inotsamwisa, nyaya iyi yokuti imi munoprotecta machina, vana vachiurawa muno pasina muchina anosungwa. Tambomunzwa muchina akasungwa iziso? Munongotaura, munotongosiya zvakadaro, vana votourawa.
izvezvi kunzi muchina arohwa akangoenda kupolisi, muno vana vanouya vachikumbwa vachienda kunorohwa nemi mapurisa. Mutamba iwe wakagarira unotogarira isusu iwewe. Ndakushayira rokukuudza ini. Tiurayei Magara, munongotiuraya imi Magara, muri vaurayi vhere. Magara munongouraya. Why are you killing people kana muri vanhu? Leaders, we need, zvamuri kuona tichikurwisai kuti mubve. We need leaders vane nyika yavo pamwoyo, vane vanhu vavo pamwoyo. Hamuna maqualities iwayo varume. Enyu maqualities munotongotiona sembwa. Wakamboona kana musingationi sembwa. Why do you always saying tichatonga kusvika madhonga amere nyanga, imi muchingohukura? Meaning to say chinohukura imbwa. Meaning to say kana makatitarisa muri kuona imbwa dzega dzega, hamusi kuona vanhu. What kind of leaders are you? Makambomuona kupi president kunangwe pasi rino rese une vanhu vake vanongourawa iye akanyarara, akaiswa matishu mumuromo, akaiswa mapamba mumuromo wekuti haakwanisi kutaura, vana vachingourawa. Wotonzwa minister of home affairs achitaura kuti it's on your own lookout, makaenda ikoko nokuzvidira. You don't even ask yo munhu ane level yako newe cheto, minister of home affairs wokuSouth Africa anenge achiuraya vanhu, kuti umubvunze kuti aiwa ko vanhu ndevedu, hamuna isu pamwoyo. Vana ziyambi hamuna isu pamwoyo. Whoever kana kuti ndi ziyambi kana kuti ndikazembe ane post iyo yoku home affairs, hamuna vanhu pamwoyo. Munodei pazvigaro zvacho musina vanhu pamwoyo? Zvigaro zvinofana kugarwa nevanhu vane vanhu pamwoyo. Hamuna vanhu pamwoyo. How can you ask, sunudza muromo wako wokumusoro newezasi kuti makaenda ikoko nokuzvidira saka urawai? Bullshit.